Musi baba. Tinofara muchaita muchitaurisa kuti tinatse kumuzana handiti zita ndiani ndinotwa Genesis Science. Alright. Mai kunobvako Vahondi vaona. Alright. Chii chakunzai padare ramambo Mutasasura? Ndakamboya hangu ndanenguva ndamboya ndine yangu yemukomana kanditi so ndotara kundibatsira iye andibatso zvigiroma zvazvo. Alright. Mari yako chema namambo ndikaunza mari yako namambo namambo ndikamutambidza kuti ndambomba pakutanga tine mhuri. Vati ndatora hana chakatora. Vandadzishuya kuno kumanya kuti mambo inini ndine nyaya yangu yakadai so. Mambo vamudaidzi vauya padare. Vati auchinda kuti amombe ndari. Mambo akati yobva wakadaidzwa ukatoda $100 unopiwa here kasi ndakapiwa. Saka inini semwana wedu wemushameli ndauda chitsvaga $100 akupe futi otora zvinhu zvako. Pandaunza mari yangu pamberi pedare mari yangu zvinisi yangu kuno auya atorepi kuno tapisa zvinhu zvake. Mari bhaya vatora vayakumba chakatora hapana. Dambudziko racho rakutowedzana navo. Maybe vamwe havasi kunatsoziva kabackground kezvakaitika kumashure. Mangoti tsanangure muchidimbu kuti muzosvika pava kuti makurambidzana mumwe achiti ndakubhadhara mumwe achiti handisi kuda ndakuda kuwedzera. Mungoita kachidimbu kuitira kuti panenge paine vasingazivi kuti zvizosvika apa zvakasvika sei. Ndakanetsana nemudzimai yangu pamba. Iye akati ndinokwanisa kubatsira kuti adini adzoke pamba. Vanhu vakamutika kandiporeza ndopisika mutea. Vandoita sezvakantaura. Kamuti ndakubuda mumaroto manje. Ndakuramba kupedza kuzi mukadzi wako akunyengwa nezvidho. Saka mukadzi wenyu akazodzoka here kubva pamakagora mutana? Saka hazvina kushanda. Mukadzi achingoriko kwaro. Arumba. But iye anototaurawo here kuti anenge achinyengwa nezvidho. Saka iye makazombozama here kumbotaura naye sekunyengera nokuti ndimuda akakubatsira kumbozama kumbokunyengerera kuti aishamwari chimondibatsirawo akatozama but ndozwa waanotamba nawo atondokwazi atozvida kutourayirwa kuti chidii changu kuti aimimi chitomo atotourayi kuti chitomo chitosaka ndamambo saka ndezvipi zvimweni zviri kuitika kumba kwenyu zviri kuratidza kuti masainzi aipamini nezvitomo? ngoma mudari unotodzipwa kana utodhonzwa unotodia autobuda kutodzoka kana mutaundi kana karira kuma next job adui ati mumba manja mustopinda mati munodhonzwa muri mumba mozona mabanza kaipa ngoma tazvokonzerwa nemuprofita ine kamotikari kamushukamotikari saka maane nguva yakadii kumusangana nezvinhu zvakadai? ndane 3 years. Saka muri kutarisa kubatsirwa nenzira dzipi nekuti makambouya nanhasi muchiri kungokandirwa panze mukarara muzunga mapanze. Muri kutarisira kuti zvifambe sei kuti musvike pakubatsirika cha? Ndinoda kumbochenga nomwe ndizwa kuti vanonokona kubatsira kana vaine umwe munhu nachiremba waina angakwanisa kundibatsira ndobatsirike. Wabereki wamudzimai wenyu wacho vari kuti mudzimai apa zvinhu vangonyarara tinovimba kuti muchabatsirika zuva ranhasi. Saka iye makazombosanganawo here sezvo muri mahonde mimo munogona kudhumana musati mambodhumana naye? Tinongosangana hamutaudzani wadaisengwe here kuti muri kugona kubva matoti hashamwari mboita discussion musati masvika haasi tombosvika? Munozva kutaura nemunhu anenge autada kuurayaka asi munhu unotaruka naye iyo munhu wekuti autaurawo zvakanaka ndikwanisa kutaura naye kuti amwe todini kana usingazvikwanisi toita way forward ipi. Tinotenda kuti muchabatsirika zuva ranhasi. Saka iye ari kuuya here nhasi kudai? Ndakatomboya zuro matoya kuzomumangarira n'anga iye.